Wagwan. Vana vada mabiscuits ava ndati TKT Family Party 5 pa 2021 na umana tinaide super guest chikokodera vanhu vanodedera. Yaman. The big up TKT Family. Umana I Party 5. And Wiza. Chauya jiko gazi. Timu ya marukazi. Na one of them. Manyon tenga mageti, manyon no tenga masai, manyon kuyadovi, manyon no better mageti, manyon tenga chingo, manyon no faisa masheti. No manyo sikam, ndaka kurandiji manya, kana mangu mandak manya, wangu goti ndaka nyanya, wangu wajo wondi fana ni zana mukanya ndaka pika sauru, paka imba sema monya pane kumwe kutumwa, wakutuno sotumwa, wapa mukutumwa, wapa wasotumwa, rimera choro kutumwa, ezinga zivendri mutumwa, zimwe zacho, zino todandi chinyuma, zimwe ndichiramba, samnenge mandituma, aisi nyaye kuti ndiri kuramba kutumwa, bati nyaye kuti ndatoneta nekutumwa, ndakuda kumbozorora, ndakuda kumbokorora, ndakuda kumboita madhiri angu, mashetsi angu, nemafesi angu, na wanade mteleli bom, inaslipi na bantu, waikila libantu, inabondongo. Teleli bom, inaslipi na bantu, waikila libantu, inabondongo. Wale shikokazi. Sinanana hey. Alright, kote sote novura ombe kunyangwe bakatipa Mashika mashefu chipe mafisa mchipa chopa tango fukura Shanga shaka vikwa itingoma zaba tedu funza poya manisika Icho chichi, tochi ngungu ndengu Shingoma shakare bakura chisengu Tiketi, bauze pano vano kungu Muga, kuno kune chipopete shungu Haiwa chitori mashaki Muzati wone taka isa Kenge taka paka taka mirira taki mashaki Kuno taka lita pa mamax Hey, kingar kuda wadi, kingar da kune sama yadi, kinyi vatori bilidadi, kingar da kuyenda kumsanzi, kinyi varkuda mayusa, pamwene maranzi, wali ndo 10, ayo ndo 10, ndo 10, 10 out of 10, 100 ine ma 0 to patina 10. Saka mide pai, ndikati ngwari npewe njerisi za Solomon, andidi life ino vasema lemon, dirende gandu daku vakozi manchon, sapashon ndoda kubataka billion, ndoda kuito mpimbi ndoga siwa Abraham, vinaranga tichifamba ne Yokohama, KR neshanika tichifamba na viziva kuti chikuru kakuraramba. Yabudikira ndandi ichi pa DKT tora masamba kana uchida waitati vaimbo saiza pese pa vaimbo panika nationary pazvino semuvuri netati kufura military tichiva kwidza sasi vakadzipa chipai vanobharuka bhachi ataka matai suwo GMT yahedi saka waiwai Ino ne mavino Inongotambira kuro Batman Asibo Mukoma Dallas Now one to them Some go so them Andinga imbe tu mangoma twakapuza tuzina future kunge bora futire makuza Doda kuimba za tuku baba tozeza ni energy power kunge tabukare kuzesa nde andinga mboluze ka focus dije mabara ma bullets ndiye woka ibate energy randupisa ndati sicha class itribu kunge kina sipasi chabano chikunda chete bomba dance Vapenzi zvavo. Alright. Ormedodem muyenda mberi ngwerebere chipembere ndigwekwerere mueti nsamurekerere akabata boranga rireketsere bwere hondo neni apachada tsotso pakuda matandano ibisa binzi tirikutora sevakomuna vanotangidza dhanzi vaita kamagudo vasangana nempanzi kunto isbeka geni kuzoroka dhanzi ipere ndadzigara matunduru vari pabuda madzivo nemaululu Wakila, okay, ndakazobatwa padheni pechimoko vakandibata ava ndimdhara vacho vakambovhunduka vachipa mwechipoko ndanga ndakapfeka kombati yezimoko vakapinda mdendo kunotora zitochi vakabata mbadha vakapfeka overcoat igulaga vane zibhodhoro rekoti uchaita munyu nhasi kunge mukadzi waloti chikanzi mfanana sida kungokuita bo chikanzi pamwana diamond siyawo veyo mdala unfuni muni siyawo chikanzi
ndati tinashe mutarisi ndiudzirewo karisi kuti ini ndakupisa unge machisi vango kansunga kundiisa muchidhokisi asi nhasi yava krismasi bhokisi bataina java achanbiliva kuti ngoma ndinodya neliva tenge nchikevha ndotaruya ndalava ndashevha nditori ndagadzira chimboza patisoni bikabhitiwo ndipa maiki taisoni zvayarire somanje daitoni haisati yapinda yekedero traisoni ndoribata ndakadzikama bhiliyati ndoribanha nechemundebvu apakati makoni nekuzhechero nepakati dhalazi ati ndinyaredzere sevaimboti tisuvakomana vepandeptati klasi ngomusha atingokwati tane mabhatiri manyowani tave kushanda serimoti tisi tiri kupinda munopisa semgoti mina bondidefo mina tatotali zvekutugadziro zvakatangari imuso here handizive kongari hatirizive kongari bondidefo mina tatotali zvekutuka dokta zvakatangari remember hatizive kongari hatisi a one shot one kill gaya vasati verenge patiu vanoda bhifu nesuta zvesapok patiu vawacha pasina sef kana makiu patatangidza zvinhu ona ndadem unozimba iwe usati wakuziva metademu dzendandanoimba iwe unozimba iwe kututsira kuyundira mukati mamukadza nemimba iwe unozimba iwe chibaba ruda kutaro tichi uchangobva nechezimba iwe unozimba iwe medadem amise kuntovatsoka mudzakuda munyairi metemba tikarira zipikiriso mukatanga uhondo imangwiriri muchinditaura ndisipo ndadzoka gogo vakarohwa muhoku vanekadrestofu pamwe nekabhamshoti vaitogada kupinda toileti kwaitonaya pavasina kana renkoti vakatorova gogo dziye haihiri bvudzi dziye dzinoita kunge dzine mavhiri vachiti kuna kule yaitiite madhiri rino ndakangwarira ndiri kudhabhura vanondinyangira ndingwarira ndomawana baba mukuru vane uturu welitsa aka nemafino ndinongotambira kuro because them gore rino ndakangwarira ndiri kudhabhura vanondinyangira ndikuti guys kundifarira ivo chindipapira kuita kunge futo nondifarira bhebhi rangu futo chindinyengera hanzi anodzidzira kushora ndopa vakaipira ameno futi akavanyepera matofu vanonjobera vanovhura dzisofanika kamera ajendaakafanika imba vanodipite mazweitapo zvanga zvakapresa kutopfura mago mamwe mamero achida kuti nini ndendelo saka ngavambomira yanguva yanguwo kufamba ndiri kufamba bhati pang'ono kusvika zvakumberi kunge maburi emhino havanochanorota dzavo ingonono chibva waziva kuti tek ndo zvandinoita kupinda ndiri muchikindo pinda nwanikiki ndosiya vari ndo zvandinoita ndosiya vari wiki ndatochikula ndirwe nababa arimekadem vari mibhyana jakuru enjakwilini yanokunzwira itsitsimeri magadelini dzikamaizenyu vana vamnini kunjo vanopenga anomhanya musini kumhanyisana nemhuro imurima vachingobata kunjo magetsi bvadzima yangu ndati ine sound kadi ine mixer ende ine madigadi za president ine mabodigadi haupinde usina password ine silver ne bronze ne gold medal inoshanda iri pamota kunge alternata haimbofe yakati indaneta inovava kuita kunge easter meta ine voice kunge bounty killer uye kuti ine kamusandityira zvekuimba ndinenge ndazvipira ngoma nezvindori nezvidawo patanira ndinaro vanoridawo yava nguva yangu nzeve dzimbo ndinzwawo dzangu ngoma you better fili kunge bhawo handakutanga manje ndakatanga kare ndiri chikomana chengoma zvese negitari changu kubatika padhanzi vanhu vafare pombomuka huruva sepatamba chizigai hondo yashaka hondo inenge mazino habasuka hondo yapapapina mayasuka hondo yabrubara enzo rakaboka hondo inonjekamturi hondo notita nepapuri ndingari kuda wapi ndingati senda chikorobo sengoma yechikure ndoririra pafe
heya ndinenge mbarure sara kumashure kusko zvakuda vanogona kwete zvemudzimu kuti unzi wafona panoda airtime nesimso kuti ifambe mota itaika nehimu imonya patitarisa zvatakura kuchimu itakochi zvako patiusaureti igaro dzivapoti atikotsire pabasa tiri 24/7 ziso rine chandosera pakirwa frozen arikare pasinal tamakwako tapen movha maziva pachata pane chekwa saka ashande nezvitanda ungepu kuno kune simbi machangara sesu wayase wawana ndikatika ndine madiploma ebikioloji zvekubika zvindakastanda pakoleji tora erere woisa mumakabeji ndiyo first recipe pasa nawana dem saka inzwaka chitora sauti woisa mumatemba obva waisa tunyemba woisa ndebvu dzeramba panozodiwa supu yekamba opwanyira tumatamba opwanyira waisa masamba atsakandati boys rimwe zuva ndakakecha gogo vamwe gogova inu watoto vamwe gogo vazoka kuti dzoko vanga vane garo rakasimba kunge dombo tati boys ndakakecha gogo vamwe gogova inu watoto vamwe gogo vazoka kuti dzoko vanga vane garo rakasimba kunge dombo inzwa chigogochi chinakadhula ukachiona dhipazi unotishula ende gogo vano tapira kunge munhu ambo shamira pana pokupaini pasina dhato tisuwa ridzive jango kunge apokalito tine mabvunugwa akawanda unge sato tikati masumani nekuti iumburusi kubudundo varovesa chamnyuru dududundo vatachakuita unge mudududu ndapinda mududu saka ndovata unge fududu medadem sikanzidaito ndisati ndalo kuzoti ndikazondobva ndarova jo but this time vanditambidza mugo vari kusprinda apa ndiri kujo 95% chiraundi fi chigiri muhuchi kunaka pfuura shu rese randabatatwa mafanzi vandibi riski banta ndakaka 3 mise pepi wakanaka fungikana uchitoda ndakambokurota pepi ndakambokurota yi toenda kulandanas ndinotengera madonadzi matungu chienzi zvemukati inorowana pakati nduriti kundrumaisi sodomu negomorava nduriti sodomu maisi mabatman saka ndinoti chichi maisi kuchecheudza kutoita pautaona bhebhi wangu uchati ndiye niki ndiye kati usampananidze nanadinebi ndiye akaimbwa nabhukwe pageto wandisi ndeano bhebhi mauhayayo ita chigogode nawana ndem chauya chigogazi murove nempini si eda kuita kunge zinatini giti budisa masini unopenge aiwania ndina masini demo vabva vandipa marimwe demo zvisiri pamutemo kuda kundidya kunge lumo ndoda kubvunza kuti ndoere mutemo mabva mandirova zvisina kamvumo mabva mandibaya pamoyo sefumo mandishungurudza kuto isaka handei kana iri nyaya asi ndoda kuti ite nyaya handei tosidzana kwaviro kwamvura yacheka makumbo ndabva ndanzi bho timbo mugo greetings DKT family. Remember that this is a party 5 chaka chaya mawambi ndati vakomana vanogona dapiwa mabhisikezi ana matipa uye ni mabhisikezi ana vanakirwa DJ ranga pa DKT family records.